vakasara vachigara mumakwavo vakaenda vapenzi vacho kuiswana. Inimo ndazoona kuti pane zvanga zvakumbotaurika ndobva ndazotora vana ndovatanga kugara nevana, asi ndofunga vana ava vanenge vanga vakudana nenangu ndasingazvizivi. Ndakavatora muna Machi, kupera kwaMachi ndobva ndakatanga kugara navo up to December mwana wacho pavakadzoka. Ndigere navo kudaro inini handina kuzota nemi kusvikira ndambozonzwa vanhu vachitaura zvaitaura ndobva ndanotenga chipregnant test strip kuti ndimuteste. Inini that was December. Ndobva ndakaloguza ndobva ndazoona kuti mwana ane mhuri. Musi wacho mandakamutesta ndomusi wakasvika mai vacho kubva kuBotswana, asi pese apa anga achimbo dai airutsa kana kudii zvokuti munhu ane nhumbu maybe dzaizonoti pane zvaimboramba kudya kana kuti pane zvaiitika. Ina hapana zvandakamboona zvakadaro kusvikira mai vachona vazouya ndobva ndakati inini hachakwanisi kugara nevana. Ndinonzi Mary Muringa. Mary watu wakataka kugara nevana ava kubva muna April? Ya. Kubva muna April kafambiro kemwana kakakamira sei? Kanzwa kuti ndauya motokari? Hai, ndokuva motikari iri kutaurwa yaiuya pavanga vachigara vega kumba kwababa vacho namai vacho. Inini ndazovatora ndina mota yandakamboona. Ndinoda kuti uri kutaura dare kuti musikana uyu hapana kumukomana wavo unoziva kunze kweko? Hai, hapana. Asi uyu unomuziva? Uyu ndinomuziva. Aiuya pamusha? Taitogara pamba ipapo pawani. Ngokuti vamwe vaigara kuseri, isi tichigara kuseri. Yanga iri imba imwe chete? Vachigara kuseri ivo vamwe muchigara kuseri? Muchigara pamusha mwe chete? Vaitilo mukomana? Vakatanga kudanana pane nguva yakadii kudanana nemusikana? Kati makaita nguva yakadii kudanana nemusikana? Last year batimwana chengoti kadanana togoramba natodanana. Asi wakadanana naye nekuziva kuti agani vakomana? Vakomana aitoyasvonera kiti aichomodinga mota ichomutiringire kumusiya nekumwana ishamwari yako? Akatanga ishamwari. Iye mukomana wacho? Aiwa, iye kristoke wacho akatazokutana. Nazva uchitaura kuti waidira petu? Iye ndaienda yokuperekedza kumusiyana kumwana kutouya chonzwa kuti andaenda kungoro chechina kazomuratira kwakanaka. Asi unotaura dare here kuti wakafunana naye mukomana musikana? Eho. Akaramesei? Namachi. Namachi kurakapera. Une dambudziko here neyavakaita after mararamisi? Kanzwa uchiti uifungidza kuti esiri yangu nemhaka yekuti kuvaisa Nekuti pandaidana naye ipapo neshamwari yanga ndaitamba naye aitoenda kumba kwavo achinowanakira padhusi vachitonora kutosvika nemwana masero. shamwari yako iwe Yangu inotamba anonzani Tinashe. saka tinashe nablessing wemotikari. Iwe musikana tinashe ukama hwenyu wanga wakamira sei? Atinashe aiva achirara kumba kwenyu? Ndiye aina ndozorara mese? Asairara kumba kwenyu? Iwe
wakauzana kuti Tinashe aenda unoranga kwa Tinashe. Iye ndiye yakubva kana Tinashe. Nditori yaifungudza vatatu. Kuti tuna Tinashe chimwe foto tenza hapo chikasuwa tenza chitaura shamwari yedu nditori Achita asuwachi andasuwa tenza chimwe foto. Denzi ndochi. Ora iwe. Waita asuwa iwewe. Achita shamwari yedu foto. Saka umukamfuko kwana kurara uzodzoka kwakuwochisanira shamwari yedu itofoma chasikana kukomana kwakawandisa tangorumwe wasiyana naye achizoshamisa ndezona vainesi ina tinashona. Right, tumeenda mbele. Murugidzwa nyaya. Unoti kudini nyaya vana vanotwa kuya pa madebeda. Taura nyaya semesa kudaro. Zera rawa odzeri kuti titonge nyaya dzevana vadiki kana vanhu ngavachipatanga vari kuzvikoro. Kuti tikadai vana vangu vari kumukoro mwari kuita elefu mwari kuita chii. Mfumo yako yange mfumo yako yakange iri pakurarama zvisina kubuda yange yatopera Achakumbira Mose kubuda pasi. Kusana nedani. Anditi sikamfana akashina. Akarara nemwana uyu. Uya akaremba because that's what vari kugara pamba pamwe chete. Mwari kugara kuseni mwari kuseni. Unoratidza kuti vakarara kakawanda. Anditi muridzi dzakagara dzikawerana pamwe chete. Pakatiwo nyaya idzika idzi dzicharegera kuti tidzitaure kwaheadman kana kwamambo hatidzi mangari tidzipedza tega. Handiti zvo zvakawirana kwakanyora chiagreement chavakaitirana sekuru nhasi dzauya takudzinzwa vanga vati nadzo tega vanga vati tinozoenda ku-DNA test mwana azvarwa wakadzitamba nyaya dzemwana pachine nhii vakawirirana zvakawirirana pane nhii ezvezvo DNA test yakuda kuitwa handizivi kuti Tinashe Mugabe anoita zveDNA zviri pere zvekuti kana vana vari vadiki havakubvumirwi kuita DNA test panhumbi yavo. Imi ndinoti mungatibatsira ina handina hangu information. Tinaenda vavachiitira maprotection yevana kuti vasazozvivudza pavhidhiyo kwete zvekuti DNA mabadzisaka kuzoburitsa pachivhitivhiti vana vadiki vakadai hazviisi right. Handiti ndechikodzero kokune maprivate madna ndikikina makambani anoita zvedna anogona kuita handizve ese mambo Tinashe kwacheko asi maonero angu kuti Tinashe kazhinji kana zviri zvemahara uri kutorwa zvemahara anoti votora asi wozvitelevhisa. Saka ava ndofunga akati hatikwanisi kutelevhisa saka hatikwanisi kuita mahara saka pamwe vakakundikana kubhadhara asi madna anoitwa zvisinei nesei. Kuti vati vakatonga vega vachiti hatisuzvibvisa kwacheka nakwamambo zvemadna kana kutaura zvekuroorerana kana kutaura zvekubhasarana ndeuyange vakaitwa vese saka vakaida kuchajana ikoko. Zvinoratidza kuti vanhu ava vanga vakachajana vanga vachitomubhadhara avakabvuma sekutaura vakaita mababa vakabvuma kuti zvese zvepreparation zvikuita sei tiri kuita mini kuti vaiaccepta kuti mwana wedu akaita sei padhara yakatobvuma kwamberi kuti zveshuwa that's why vabereki vanga vakutoita sei. Naima uyu anomboramba chingwa handiti manzwa baba vachiti kuone mukadzi wakana kudzwana ndokusiya mwana yagere pamba yega kuri kuseri nekuseri uyu akatiwo baba veuyu kuti munhu yakasvika pakubata mupanga wagara chii saka hapana chaanoa saka chavaida kuramba kuinza kwamambo chii chavazokuti zvinoitika pakuunza kwamambo ava vana baba vemwanakomana ndo vanenge vakangwara
vachiitira kuti irege kuenda kwamambo zvavanenge vangotaurirana zvitaurirana zvinoperera ipapo zvakati zvikauya kwamambo zvakuzochaja mari pamusoro. Saka ava ndo vanga vasina kungwara manje unopaona manje nokuti mukanzwa kuti ava vacho ava vane pavangotaura kuti nekuti uyu asi baba wakahana kuchengeta kudii vaine tsike kakuvatsvanyirira kuti ngouti anasina uyo ane kodzero kababa kuya kuzomangana baba vakachengeta achiti chokwadi chatafumana ndo vakachengeta mwana vaatozivi kumunhu kwavo hapasina baba vakavamalava havasitozikanwa saka vane kodzero yekuti ndo vakachengeta mwana ndo vatori baba stepfather ni baba kokana dai akachengetwa nechimuti zvinoinavo totisisi kuchengetwa kwaita mwana wairwara aita zvaitwa nababa mwana waienda kuchikoro aendeswa nababa saka ndivo baba ava vakuti hatigoni kuroora asi mari yeuyu yakaisa mwana wayo kuchikoro aina basa totisisi zvedu hapana kana kuti pane nhumba hapana nhumba asi uyu akarara nemwana wavariti anofanira kubata nyaya hombe yavaenda kuprotecta because they knew very well kuti vakada kuconsider kuti mwana uyo kana ukabvise mari aita sei mutemo haubvumi mutemo saka ivo minzwe kuti vana varorana vari adae isuwo semadzimambo ati zvezvada pachiwampengu vana vanofanira kutanga vaibva kuti vana vaite sei asi nyingani madiki vanenge vasati vabva zera vakaita uyanga hwavaitawo tine kodzero yekuvapa shavu nekuti atoshatisa mwana ashatisa upenyu hwemwana anditi asi hatisi kuti roranai nekuti vanhu vakadai makesi akadai kazhinji anogona kuzoti kana vakura vanhu vakadai vanogona kuzotorana futi zvinogona kuitika mazuva mwana musikana achiti handichada handiti komana achiti handichada hazvizikana zvemakwati isusu sedare rino pachivanhu chokutonga zvavakaita izvi umbuka hwakaita iuyu kunyange vari vana vadiki kuti mangwana vasaite sei vasazvibatidza nekuti mwana uyu mukomana uyu ichavatsika yekuti achabva kunoona kuti hapana chandakaitwa ari kuchikoro ikokotowa futi kamwe kamwana futi handiti zvakuramba zvichienderana zvinova zvinhu zvisina kuita sei asi zvikauya zvikarangwa zvinoita kuti zvinhu zviite sei zvidzike right andizve right dare damage ringabviswe rakamira sei mwana ize maina aita mhosva asi ane vabereki pachivanhu pedu mwana akapara mhosva inotakwa nevabereki andizve mwana akatyisa kugadheni ranhingi haaripe kugadheni handitika baba ndo vanoita sei vanoripisa mwana apara mungozi musha handitika unoripwa nababa handizve saka mwana anopuwa shamhu yakasimba asi inotagwa nani baba handizve kuitira kuti isusu vabereki zvakare tidzidzise chiri vana kuti kwakunoenda kuchikoro uri kunodzidza hamusi kunoita zvinoitwa nevanhu vakuru handizve musikana uyu mambo ane ziso rinoona zvemberi kuti nechiprofita mukati musikana uyu kauti angani vakomana vakati kwandiri ima hamuzvioni mese hamubvumiri kuona izvo right musikana vanoratidza kuti zvishuwa nekanga ari musi sematauriro ekuita kwaari kuita uyezve kana munhu waitiswa mwana wochiti amukomana handichamuna dare unenge wakuratidza kuti
Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our Bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingston Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe. unoti zvakare imamva nokuita sei torana semurume nemukadzi handiti kurodzai kuti matova mhuri matova murume dzimai vanogara pamwe chete temahotemberi zvakadaro bati kuchivanhu kwedu vana vadiki vakatadza vanorangwa handizve vanorangwa saka tine mutongo uri pano pane pfungwa yabuda zvamakawirirana nango ringapepa renyu pano zvamamakawirirana hazvigone kuti pamaida kuenda kuya kuenda DNA test vanenge vanozokurisisa pazvivhitivhiti kana maitirwa zviri free iko vanoitirwa zviri free DNA test ani munoziva kuti tinobhadharwa handiti ava mukaita zviri free vanozoburisai pazvivhitivhiti neeji yenyu hazvizobude zvakadii zvakanaka hazvidi kuti zvitenderere nekuda kweeji yenyu yako handiti asi mukaenda kune vamwe vanoita maDNA test vanokuitai hapana anorapa kuita DNA test kuti muzive paternity yemwana wacho kumwe kwese munoenda nekuti havazopublicize paresults acho munotoenda kana mangwana kwese kwamunofunga munotoita DNA test muona chinyi kuti mwana ndewani handizve izvo munogona munoita izvo zvofamba zvakanaka. Then panyaya yekuti mukomana akashereketa toziva mukomana haana kana sipunu mumba aparira vabereki mhosva hatiti kuti ndiye muridzo wemwana hatiti kuti akarara nemwana wake asina kupisa badza ndo atinobatira akashereketa nemwana wawaridzi saka tine mutongo uri pano watichaverenga uri pano watichatedza saizvozvo. pamusoro imamo dare rasvika pakupa mutongo kuti imhosva kurara nemwana wevaridzi usina kuroora. Nekuda kwaizvozvo Denzel Olivara nemhuri yenyu ripai damage kuna Kudzai Chigere nemhuri yake damage mombe 4 kana kuti 4 kana kuti mari inosvika yo 1400. Izvi zviri kunzi munge mazviita by 31 August 2024. Mukarega kudaro dare richatora mamwe matano.